mambo. Right. Now yakaitika kukua kwakaita Kennedy March anomurume wa police March. Anakuwa minda zvachese. Kennedy March kubudikidza ne pane kwakanga vachinyoreswa minda kumashure uko yakambogwewa na LDO. Anakunge akaita access yekunyoresawo munda ikoko. Ndokubva wakononetsana na Gurure, wakanetsana na Ramiro Manyeza nenhau dzeminda zvakare. Zvadaro ndokuchuya kuna sabhuku sekuti vanhu vakanga vachinzwanana vari mukurukota. Ndokuti wane zambe ndinokumbirawo pekusana kurima. Goro kumbira 1988. So wazwa rozvikanzi asi ndine mhuri yangu kana ichinge yakura yakudawo pekugara. Zvareva kuti mhuri yangu inofanira kudzorwa munda imomo. Tobva tachiti 1988 iyeye 89 90 91 baba wangu ndokuchiti shama tichindidzodzosera munda. Zvikanzi aiwazve ndanga ndaisawo manyowa angu, saka ndomira kuti ndipedze manyowa angu. Ndokuchiti shamari ndipe munda wangu uyu ndokuramba nemunda. Zvanga zvatozvechisimba kusvika nanhasi mhuri takangoberekwa tiri wakomana vanechitsamawo nekwa bamunini. Saka wakomana wavo kuti takudawo pekuwaka. Zvikanzi iwewe takuita zvekuti minda iripo towaka, iwewe unekusisina pekuirima. Tikati aiwa zvigoni, hatingagoni kugara sesquatter. Munda wanga wagara wakanga uri muzita rababa wangu uripo, iri nhaka yedu zvakare. Saka hazvigoni kuti ndigare ndisina pekurima. Zvadaro murume waPonistate Dzimati anova Kennedy takatombotaura nhau iyi kumashure mukubudikidza mekunge auya achitotema imwe miti isiri miti pamunda ipapo pane chiza chaPhilip zvikanzi hapasi pemunhu na Kennedy Dzimati. Ndikatiwa Dzimati munoti hapasi pemunhu, yeti ndiine umwe musi wautori mubhutsu uri kundirwadza. Zvikanzi waita mudiki ndinoenda kumanyika. Ndikati kumanyika kunotsvakei? Zvikanzi unofa. Ndikati aiwa handikafika nhaka yangu, ndinofanira kunge ndichida nhaka yakapiwa mubereki wangu inofanira kunge ichidzoka mumaoko mangu, nekuti imi makapiwa mushure mekunge mabuditsirwa pfuti muchinotiza uku kwaGurure. Kwakumbodzi uchitsvaga pako pekurima chisanomumira apo wobva wazorambira nekuda kwokuti wongochilaisa manyowa angu. Yeti kwakuri kuchovera makore ekuti ndinofanira kurimapo makore anokura 5 years. Saka nekudaro kubva 1991 baba wangu hawana kuzoita mutano, wabva watotaka kurwara kubva 1991. Zvadaro ndokuchinditora zvikanzi mwana uri kuona zvandaita makumba angu aya inhau yemunda, zvichireva kuti nanhasi nyange sei ndichinzi ndafa munda hausi wekwadzimati, munda wekwanezambe. Zvichireva kuti hamufaniri kuzorwidzana kuminda. Itai kuti ane chidimbu ane chidimbu ane chidimbu ane chidimbu. Zvadaro kugowa kwakaita minda panotanga kuti pakatoiswa matombo zvokuti musi watakaenda ndikati nasabhuku ndakatanga kutaura ndikati hoko inoti munda wekwanezambe inotangira panapa.
tichibva tadzika wakaita sekuti hauna kuzvitora hawo serious. Ndakazviona ndikati asi hoko yangu zvekare inonoperera apa, zvichireva kuti ini nevamwe wangu wemhuri yekwane Zambe tinofanira kunge tiri paminda iyi, zvichireva ndo petinofanira kunge tichinogoverana. Pamusoro pezvo moto hatizivi kwawakabva, uchibva wapisa kumaminda ikoko. Mwana waConstance Dzimati anova Elliot Dzimati akatsvaga mushonga wokuspraya fodya yangu. Atsvaga mushonga wokuspraya fodya yangu akati anogospraya fodya yangu nesi yangu iyi. Ndini here ndapisa moto? Handisini ndapisa moto. Uyezve ndakambonge ndakanyarara pakati pesapo kusvika ndakazotara nanya kuenda. Ndikati inini kutaura chokwadi ndisingazivi kumabhuku emumusha kana achine maminutes acho anga akanyorwa izvozvo. Ndikati inini hangu handichagoni kunge handisina rugaro pamba apa. Ndakatemenge ndichishanda kwaMutare, ndikadzoka kwaMutare nekusina zvikubuda kubudikidza kwezvandakanga ndichiudzwa ndakarara zuva nezuva zvokuti ndakapedza ndakosiya. Ndikati ndisitorina mari yebhazi, ndakafamba nditsoka ndichifambira nawo. Ndikati aiwa ndikadzoke ndobva gore ndakadzokera tati musi wokuti iwewo urikuti nekuti uyo anga akakupa munda haachisipo, uchiramba uchienda kwaunoda uchiwedzera nezvaunoda, zvareva kuti iwewo musi unopfuurawo ndinofanira kuita munda mangu. Baba wako wakafa gore ripi? 2003. Yo uchiriwa kuti baba wako wakafa gore ripi munhu? 1988. Imi makafa gore ripi? Iwo wazvarwa gore ripi? 1988. Saka unogozoziva sei kuti wapuwa munda 1988? Nhau inoitika ndeyekuti haina kuitika vanhu vari vaviri, panga paine mawitness kusanganisira kunotanga Tete Rachel Mazire Wari kupi Tete wari? waripo. Tete wari papi? Kunotanga Tete Rachel Mazire ndo imweni witness. Kouya sazita wao Rachel Junior Ari kupi? ana kukwasa kunge ari muno mudare nekuda asikunzwa zvakanaka asi padhuze. Tipo example yemunhu akambopuwa nzvimbo naSabhuku achinzi tiri kupa apa ogara temporary, munhu iye owaka achiziva kuti achagara po temporary. Right. Mucommunity medu mane Zambe vanhu vakapiwa nzvimbo naSabhuku handina munhu wandakapedza ndakaapproacha nekuti vanhu iwavo kuna wekutanga kwakuna inzi Philemon Mugadza ndio umwe wacho, kouya Paul Maumburudze akashayika zvake Paul Maumburudze asi pane wana, kouya Vanhu vakapuwa nzvimbo Febi Maumburudze ndo vanhu vakapuwa nababa wako ndingati chiwatsechitsama wakapuwa here akapuwa achinzi iwe tiri kupa temporary muruzevha. Pane here munhu akambopuwa nzvimbo naSabhuku achinzi tiri kuisa patemporary waka hako asi ndichazokubvisa vanhu vangu wakura. ipapo hapana kubvira pakaiswa. Tiri kubvunza vaSabhuku nemasabhuku munomu Majira changamo wana wangu iye yarutaura mwana mpumo zvese zvaari kutaura izvi inhema. Tete waari kutaura awa waauya nawo nhasi musepadare pangu haana kuya nawo, mawitness ake ari kutaura haana kuya nei nawo. Ndakamubvunza padare kuti pakapuwa Dzimati 75 wakambowa nemakore mangani, wakambowa zvarwa here iwewe? Wakambosina kuzvarwa. Saka nhasi uri kukuita dambudziko riripo Zimbabwe ichangamira ngere kuti ari kuda kuSabhuku zinyarara akambouya kuti munomu asi kuziva kuti ndiri kuuya wada kubvisa munin'ina wacho uSabhuku iye iwe
ane dambudziko hakuna munhu akapopuhwa nesabhuku pekurima osoti ndakukutorera munhu saka munhu wese hasi amuramuna mumusha ndekuti ndiwe sabhuku mumusha ndozvatirikuda kuti tichinzwe masabhuku madhishe nemasabhuku ari ati hakunai munhu anopuhwa nzvimbo yekuti adi agare. Hakuna munhu anonzi tiri kumbokupa panapa wakatemporari wozobva wozokura kana wangu wakura. Ndaona kuti zvakanyorwa papi wakanyorera napapi wakanyora papi sokupa iwewe simba nekuti atidaona pakanyorwa kuti baba wako wakanyora kuti ava vari kupa watemba otherwise wakatongotengeserwa hakusi kungopa wakatotengeserwa wakatowana kututsira mubvunzo iwo kuti upindure wakazara. Iwewe baba wako wafa 2003 kubva 1975 kusvika 2003 wari wapenyu havana kuenda kundobvisa dzimati panzvimbo. Chiri chikonzero chii? Right. Wakatombobvisa kukaita noise dzisingaperi. Noise dzakaitika wachitobvisa uyo achitakaisa waya awachibvisa wachidzosera waya kumba kwake. Uyezve wakaenda kukoti ipi iri pamusoro nekuti baba wako akatisa bhura wakarwisana newo nesubject right. Wadaro wakaenda kukodare ripi rekuti wakarindotongwe kuti no tiri kunetsana. Right. Zvinoita tiri kubvunza wakaenda kudare ripi? 1991 tiramubvunza wakaenda kudare ripi? wakauya kwa DA ndiye anotonga maruzembe. Ndo wakauya kwa mziti kwa DA nekansi. Inzwa tati wakaenda kudare ripi? Handidida kuti wakaenda kuofisi ipi? Right, ofisi nedare zvakasiyana. Right, yakambotongwa iko kumusha ikoko. Nani? Kwakuine ndingati makurukota munharaunda imomo nekwamziti. Next village kwamziti. Right. Alright. You know, most of the time, you get the 4 years. You will buy your 4 years. Ndaona kuti iwo waizonotaura wanadzei nanani iyo baba wake waisabhuku wakaenda here kuna ishe wavo kuti pane munhu wandarapa nhasi akura iwo ishe wavo anga ariyo saka wakadipenda kuna ishe wavo. Ndokabvunza kuti akaenda kudare ripi munoti kuofisi ipi? Right. Zvazvinoita hawasi wakaenda kumatare iyayo. Akaenda ndiye Kennedy Zimati akanouya newanhu iwawo. Wanhu wapi? Dare ripi? Aiwa, hawana kudare kwawakaenda kwakanga kuchishandiswa nhau ikatongwa muvillage manezambe yaitanga yabatsira vana muziti kana ichinge yazokonyiwa ndobva yaizoenda kumberi. Asi nekuda kweizvozvo padare ipapo ndo pakanouya wadzimati newekansul newekwa DA, asi haina kutongwa nyaya iyoyo nekuti kwakanga kuine rufu musi wacho uwoyo, saka yakangotaurwa gore ripiro 1991 kuine makore mangani? pane panada ndine 4 years, pane panada kupinzira pana patawa pekunzi ndoda usabhuku nauye aiwa uyu kana anga achida kuklema muda haasi iye ane saizi kuti anoklema kana kutaura nauye bude utonga namba yawo ya1975 aifanirwa kutanga wakuru wane kuzera nababa wake woita bhoo dzavo uyu hagoni kuti ataure nyaya iyoyo. Mutemo wehurumende unotaura kuti munhu kana agara panzvimbo ipapo more than 10 years
5 years and above haachagumvumirwi kuti adi ipapo. Ndo mutemo local, communal land. And dai mutown ndo mune title deeds ekuti munhu unodotenga woita madeeds ako. Asi zvakare mazuva anaya matown aona kuti vanhu vari kungotenga vasina development akutoisa mutemo wekuti ukatenga land iyo usakadevelopa within 3, 4, 5 years here handichazivi makore ari kutaura land iyo tinotora totengesera munhu anoda kudevelopa. And mutown ndo mekuti unosvika unoona wakasotenga kare maproperty kudhara unoona dzisina kana development ari mavacant stand ndo ane title yekuti munhu anogara achiti apa ndo pangu and kana ndikawaka ndisakawaka hapana anouya achidi. Communal mutemo communal masabhuku nemadzishe iyaya ndo yekuti akaona kuti nzvimbo iyi haisiri kurimwa wanotora papera 5 years achiona hapana munhu vanotora the next person aroda munda wopuhwa wotomupa. Haachakwanisi kuzodzoka achiita claim title kana paatone munhu akasiya 5 years asina kudii. Mai ava wakagarapo kubva 1975 baba wako iwe wafa 2003 hapana akaklema nzvimbo iyoyo. Saka nzvimbo iyoyo hakunai. And mai avo tikakunzwa iye zvinezvi makosi enyu ngatitaurei makosi tautopedza tidzivisa romu apana panoda kuti right. Semunhu akanga achiita zvekukumbira chaita nhasi ndizoenda tete kutambowo akati unokumbira futumwe munda uri padzasi zvichireva kuti akabva yakayaminda miri yanga akuda kuti akakumbira unani kuna tete zvakare. Tete akakumbira rini mushure mekunga rini reripi 1988 kusvika izvozvo haana kuzo ipapo haanakuzowakaramba wamuchinda ewo usaende uchindokonza hafu urunzwa ane mombe here ane chii usanokonze chi hafu ende hatiri kudi kuti unzwe kuti wataura tete wako wari kufamba nawo kuti wasave mupupuri wenhema zvitori mubhaibheri. Saka izvozvizvi chisimukai masetsa mari makose imari mari dzenyu dzamakaruza nedzekumangara kudare atukai kumangara makosi $70. Right. Unotobvisa $70 mari yavo yekuva kuunza kudai. Dare rimwe ukaenda taakutaura tete wako aripo nekuti tete wako ane mombe dzeumai dzavo dzavainadzo. Dare rinozitora mombe idzodzo. Mukaenda kunoshungurudza mai avo nenhau yeminda, dare riri kuuya richizotora mombe 2 kubva nhasi rinouya richitora mombe 2 dzekushungurudza mai avo dzinotorwa kuna tete wako. Tataura waripo, saka chibva maenda muchibva mandovataurira handiti dzinotorwa mombe 2. $70 yedare rawaunza unobhadhara rini? Ndimbotange ndataura ipapo changamire. Watopedza changamire. Unobhadhara rini $70? Handi nyaya yekugara kusina. Pamusoro changamire. Achibhadhara $70 iyewe nekuzvikudza kwaari kuita apaone pamudzi yako. Right.
iche ngaangoende anobhadhara $70 iyo musaite to akanga asina kuzobhadhara mari iyo ndobachabvisa mombe mbiri dzichauya kuno kudare kusimudza vakomana kuti vaende vachitodzinga ibvini imomo mati maari kugara vomuisira hembe dzake murodhi kuti azive kuti kune mutemo handiti vakomana vangwedare vanosimuka usina mombe idzodzo vanongoisira zvinhu zvako murodhi wobva wabva iyoyo nokuti uri problem madzishe haangakutadzi masabhuku haangakutadzi mambo futi tokutadza tinotokubvisa wobva tokusiya murodhi toona kuti zviro zvako unoita sei nokuti unenge watadzikana kuti utongeke ipapo ndo pamunozopa mbodzi 3 dzaishe nhasi hapana chatoda kwauri toda kuti undoteedze mutemo unobvisa mari iri nekuti sabhuku haangakutadzi ishe haangakutadzi inini kuti mambo ndokutadza then hapasina sabhuku wacho inokucheneyo hapasina awa ihama yako zasi wakakuregerera ngambogare pashura mise enda kutogara unozodiranaye ngagare unozodiranaye ngazviende ishe zvinhu izvozvo ngazvinotewewo kwazviwewe ari kuti pakaona anouya pamunda ipapo achafira ipapo imba yavakomana isai mari yepeturu vakomana wazvicheke zvinhu vopa vakomana vangu wamari vakomana vangu vaende vanodini vanoteme zvinhu izvo